vadikani mimi munogona nekuti nguva nemisi munotisarudza kuti titandadzane pachikuva chemhemberero inove mwana weMike Samba Show. Tinokutendai nokuti tinogara tingopanana mutene minai asi hatigona kupinda muchikamu chinoka tisina kutenda vedande mutande vanotipa masaisai ekuti titandadzane pasi rose nedande mutande zvinoendeka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Mukati menyika yedu yeZimbabwe takapfuma. Isi tinotaura pano kuti kugona hakuna zera, ndosaka muchiona tudiki turi pano, vari pakati nepakati vari pano, vanodonzva vadii nekuti kugona hakuna zera. Nhasi ndine imwe nyanzvi iri pano, asi ndichazoipa mukana wekuti zvisume kwatiri. Asi regai ndimboverenga kama comments nhaurwa dzenyu dzamunenge makatinyorera. Panapa iyi nhaurwa dzanga dziri kutaurwa pamusoro paKing David brave man. Ine kubva kuna Stella Sibanda. Wakadii yako Stella? Aiwa tinofara chaizvo. Hanzi makadii mai maita basa chose nekuti unzira King David. Shuwa sarudzo yavakatora ini yakandisimudzira chose nekuongorora nzira dzangu parwendo rwekunamata. Aiwa tinozvitenda. Izvozvo ndo zvatinozviitira kuti kana taona vamwe vachiita zvakanaka toitawo zvakanaka. Ava ndi King David, zita ravo repachitupa vanonzi brave man. Hatichada kudzokera kumashure kuti vaimbonzani asi takungoenda nezvitsva naini. Yechipiri pana Moren Manombo. Wakadii yako Moren? Aiwa ndinofara zvangu. Hanzi ndafara nehurukuro yamaita mama namukoma brave man. Mwari varambe vachikusimudzirai. Aiwa isi tinogashira kana tasimudzirwa zvikuru sei kuna She. Saka chitandadzana inesu zvino chinzwai nhau iri pano. Wakadii kumwanangu? Ndiri pangu makadiwo mai. Ndinofara kwabviwa kwakadii? Kwakanaka akoko kwamabhoka. Aiwa kwakanaka. Ndinoda kuti iwe uzvisume kunyika kuti unonzani. Ndoziva kuti tine mazita akawanda, mamwe pachitupa, mamwe pastage kana kuti pachikuva. Iwewe unonzani? Zvisume sekuda kwako. Makadi enyu muri yeZimbabwe pamusoro imai ndinotenda nekuva pano. Inini zita rangu rekubarwa randakapiwa nababa naamai ndinoitwa Roy Moyo. Asi ndinovimba kuti randakange ndakagadzirirwa naShe pavakasika chipo chavakaisawo mandiri. Rinoitwa iro Delroy Shewe, asi kuruzhinji tinoriziva sezita rebasa. Tinokutenda Delroy nekunge uri pane chikuva chino. Ende wazvitaura zvakanaka nekuti zvipo izvi zvinotokandwa namusikadenga. Ndoziva kuti haungofuma wapachikuva wabata chishevedzero wakutoimba. Ukandipa kanhoroondo kako kuti wakasvika sei kuchikuva. Ona nhasi uri pachikuva chemhemberero. Nokuti ndimi muri kusumudza mureza wedu, ndimi muri kusumudza rupawo rwenyika yedu. Saka tiri kurakidza pasi rose kuti tinavo kani kuno kuZimbabwe variko. Imbondipa kanhoroondo kakaita kuti usvike pachikuva chokuimba. Mundangariro dzangu inini mai, kubva ndiri mwana mudiki ndaingove munhu anotamba nezvinhu zvinorira. Noti zvekuridza asi ndaiteerera kana kutedzera inini. Saka mai vangu vaishandira umwe mudzimai murungu kuBorodale, vaive musikana webasa. Saka mudzimai uyu anenge ndiye akaona kuti mandiri munogona muine chipo chinonge tichikwanisa kuimba kana kuita zvine chekuita nemimanzi. Saka vaigara vachindiitisa kuti ndiimbe, vachindiridzira manzi. Ndinoyeuka ndichiimba pagraduation yangu yekupedza creche nichienda kugrade 1. Kupinda kwandakaita muimba yekuimbira ndichiti ndakuimba chimbo chekutanga ndanga ndaform 1. Achisi chinhu chandakamuka ndichifunga kuti ndakunoimba, ndakangoonekwawo ndichiimba pachikoro. Mukomana naye akati uya ndikutsikisire, ndaona kunge unoimba. Kubva ipapo Mwari anga akutongobatawo basa rake nekuzosangana nana Freeman nevamwe vatakazosangana nawo tichishandidzana dzamara tasvika pano. Kanhoroondo kanopa manyemwe, kanotekenyedza, kanofadza. Kanhoroondo kakanaka nekuti munoziva ndinoda kutenda amai, ndinoda kutenda nemunhu wavaibatsira iyu akaona chipo chiri pamuri. Asi rega ndibva ndataurawo futi kuvadiwa vanochengeta vana, vabereki vevana, kuti ngatitarisei
kuti chiri kumbodiwa nekamunhu aka kari kukura chiko, nekuti isusu nguva yedu kana usina bhuku urutamisekanzwa waifanira kunge uri chiremba, waifanira kunge uri mukoti, waifanira kunge uri ticha nezvimwe zvakadaro. Asi mazuva ano tinotenda Mwari kuti munhu anotanga ndima yake agoiita. Saka wanga wakangwarira ka wakaimba uri ECD. Tavatenda amai, tatenda nemunhu wacho wavaibatsira nekuti akazviona. Ndakaona ndinoteedza basa rako. Ndinoteedza basa rako. Ndakaona uchitaura nyaya yefoni, uchiita kasaini kaye kanoitwa kwekuti munhu anobva angoziva kuti ndanzi ndifoni. Tiri kuona kuti pazera riripo yezvino, generation iripo, foni chinhu chikuru. Munhu akasiya foni, anta ungasiya mwana, anodzoka. Asi akasiya mwana, anotofonera vanhu vavakidzani kuti mozomutarisawo. Tafunga kuti apinda mota ngasina, asi foni yakakosha. Sei wakaimba pamusoro pefoni? Mukunzwisisa kwangu mai, tinofunga kuti pane zvinhu zvatava nazvo munyika panguva ino zvakange zvisiri pasi rino kubva musi warakasikwa, kana zvakange zvisipo pamazuva manomwe ndo 700 pamazuva manomwe akasikwa pasi naMwari zvaive zvisipo. Zvinoratidza kuti pasi kana kuti tingati zvanga zvisati zvabuda nekuti Mwari angazvigadzira zvese. Asi nyika chandichiedza kubudisa ndechoti nyika yaishanda pasina foni, nyika yaishanda pasina rambi ratobatidza nasi. Asi nekuti isusu hatizive nguva iyoyo, tinoziva nguva yatinorarama, yatakaona zvatinoona. Ndakuziva kuti titaure nemunhu ndofona, kare paibatidzwa moto, kare pairidzwa ngoma. Saka tiri kuda kuedza kudzosa vanhu kuzvinhu zvaivepo kubva pakutanga kwekusikwa, zvinova rudo, zvinova umwe wako, nekuti pakatotanga pane vaviri. So umwe chete, rudo, kugara uchitsvaka waunoti unoda, nekuti kana pana Mwari tunototaura naye zuva nezuva, anoti namatai mutaure neni, ndokutofonerawo kwatinoita Mwari. Asi ndoziva kuti ndikataura nenzira iyi zvinogona kutadza kunyatsopinda munzeve dzemunhu, nekuti vanhu vane zvavanofarira, vazhinji vacho vanoda zvinhu zvisina kunyanyodzama. Saka tinenge tichiedza kuda kuviga nyaya dzakadzama idzi tichishandisa mashoko avajaira vanofarira kunzwa ezvinhu zvavanoda. Mashoko makukutu ari kutaurwa naDelroy. Chikomana chakangwara ichi. Handiti chakabvira kucrash here, chakangwara chikomana checho. Musazotamba ta ajairike naye. Pari apa mihwe gaba. Tinozvinzwa wanakidzwa ka tinozviziva, tinozviteedzera. Wataura zvakanaka pamusoro penhare. Nhare chinhu chakazouya. Isusu nguva yedu kwaive nedziye dzinonzi malandline mazuva, nekuti kana wabuda. Asi dzakatangawo pasina zvekungoti wafona kudai, waitotanga wanzwa kuti hapana aripo here, wotombatanga wabvunza kuti is the line clear? Is the line clear? Saka zvinhu zviri kuenda zvichivandudzika. Foni iyoyi yawakataura pamusoro payo iri kuunza rudo sekutaura kwako. Iri kuunza zvakare matambudziko nokuchema. Nokuti tiri kunzwa vamwe kunzi ndakavaona mufoni mavo muine meseji. Mazorega kudaira, vamwe vakadai vakafonerwa, unobva watoona kana sheti kuhana kurova. Vanonodairira kugedhi vachiita sei. Saka chii chaungade kutaura pamusoro pefoni? Nokuti ndakaona kuti iwo pawakataura foni waiitaura uchiipa chimiro chine ruvako. Ungati kudii kune vamwe vaye vari kuzorwa pamusana pekuti pane foni yapinda, pane chazore, ungati kudii? Sekutaura kwatamboita kuye kune zvakavapo zvimwe zvisipo. Saka ndovimba kuti munhu chakakosha ndechekuti anzwisise kuti nhare mudziyo, haufemi, hauna pfungwa, haukwanisi kusarudza kana kuona kuti zvakanaka here zvandiri kuita. Asi munhu akabata nhare, munhu ane mweya nemwoyo nepfungwa zvinoshanda. Muchirungu inoitwa iyo conscience. Zvekuti munhu iyeye akaba nyange akasabatwa anogona kunzwa kuti ndaita sinhu chisina kuita sei. Saka ngatizvigadzirisei sevanhu isusu
kuitira kuti patinobata chinhu chisingafeme tinochishandisa mune zvakanaka. Nekuti iyezvi taakuchitiza, ndinoona kunge taakutiza, taakunongedza nhare, taakunongedza motokari, taakunongedza zvipfeko, asi no, dambudziko ritori mumwoyo medu. Ndini ndiri kuti ndikabata mota, pfungwa dzangu dzodhanganyika. Ndini ndiri kuti ndikabata nhare, pfungwa dzangu dzodhanganyika. Handisi kugona kuishandisa kufona ndichifonera munhu wani umwe chete wandada. Mashoko makukutu echenjedzo kuti kana tichinge tabata midziyo iyi ngatiishandisei muzviro kwazvo. Vanorwa, vanobatirana mafoni, asi munomboziva here vadi vatariri nevatereri kuti aiwa munhu nemunhu ane foni yake. Asi urongwa hwenyu murudo rwenyu ndehwenyu. Kana muchida kudairirana mafoni, kana muchida kuti mudini. Iye mudiwa uyu ndakaona kunge wanga uchimubvunzo futi kamubvunze kekunge kunge kashanja menu pamwe ndakuisa mazwi mukanwa mako nokuti waimubvunza kuti ndifoneri une mbingi winaniko. Nokuti zvinogoneka here kuti kana munhu ari pakamanikana atadze kufona? Kuvimba kwangu mai ndinovimba kuti tomboti patiri pano patigere pano onko zvimwe kuda mudzimai wangu anogona kuda kundibata panhare yangu akandifonera izvezvo handikwanise kudaira nhare yandipinzira inini yandiridzira. Zvimwe kuda maybe nhare yangu iri kutorira asi nekuti ndakaisa pasilent handisi kukwanisa kuita sei. Saka nyika yataakurarama mazuva ano kwakauya zvinhu zvinenge mabasa kuti ndirarame. Kare waingononhonga muchero musango, zvachinja. Saka ndinokwanisa kunzwisisa kuti zvimwe kuda mumweni wangu nekuda kwemuvimbiro wandoita naye ndo chimwe chinhu chiri murudo. Ndofanira kunge ndichivimba naye kuitira kuti pandinovhunza mubvunzo weshanje uye ndakasiya nzvimbo ikuru mumwoyo nemupfungwa mangu yakamirira kunzwisisa kuti no kuda zvimwe pauriwo zvedi pakaita sei pakamanikana. Zvimwe uri kutaura nababa, zvimwe uri kutaura namai, asi chikurusa chandanga ndichida kuti vanhu vaone chinoita kuti vanhu vatadze kunyatsogarisana dzimweni dzenguva murudo. Shanje zvinhu zvagara zvakadaro murudo kana Mwari ane shanje nevana vake. Saka paunotsvaka umwe wako, paunotsvakwa neumwe wako, usavhunduke neshanje. Ziva kuti rudo ndo zvaruri. Mashoko makukutu. Kwete kuti kana munhu asina kudaira foni kuti manga muinani kwenini mazotadza kudaira sei. Delroy ari kunyatsotaura zvakanaka kuti kana vanga vari pabasa pamwe vanga vachimbongwavha sekutaura kwamunoita kavadiki vachitsvaga zvekuti vauyiwo nazvo kumba. Saka ngatinzwise munhu kana akangokudza kuti vamwe vanongoti shandisa izwire kuti ndiri mumusangano, ndiri mumeeting. Meeting inoreva zvakawanda, inongoreva kuti ndakasungwa handigone kunge ndichikurukura. Rwiyo irworwo ndinorufarira chaizvo. Ndine rumwe zvakare rwiyo rwako rwandinofarira. Superstar. Tasvika sei kuSuperstar Delroy? Nyasha dzaMwari panguva dzese vakandipo pfungwa yakauya yavakatumira mupfungwa ikaimbawo nziyo. Yaimba nziyo panguva iyoyo ininiwo newangu wandinoda taisave pano pamwe chete aive kunyika yeSouth Africa. Saka zvakare ndasuwa munhu wani wangu ende ini semuimbi handidi kuimba zvandisingazivi. Kana ndikaimba chinofanira kuita chinhu chiri mumwoyo mangu chandonyatsoziva kuti kana ndikati ndakusuwa ndokufanira ndichizvireva. Munhu anofanira kuzvinzwa muizwi rangu kuti haasi kunyora nziyo, ari kutaura zviri kutoitika kwaari panguva iyoyi. Saka ndaingoudza umwe wangu kuti ndakusuwa ende rudo rwangu newe nderwangu tiri vairi. That's why tichifanira kuzova tiri 2 paground kwete 3. Nziyo dzako unodzitsanangura zvakanaka, dzinonakidza ende dzinovaraidza, dzinodakadza. Unotoona muchemberi uno akati hwee achitarisa Delroy achinakidzwa zvake. Superstar kusumudzirwa murudo kapa. Nokuti iwewe zvandinodira nziyo dzako dzimwe dzandinoteedzera idzi unoyeresa rudo, unokoshesa rudo, chinova chimwe chezvinhu zvatiri kurasikidzwa nazvo mazuva ano. Nokuti kana mukatarisa kunyika yakare maitoona kasekuru kachembera nambuya vakabatana vachiyambuka rwizi, kana vakaenda kundare vanenge vaine chijompi chavo vachitomwa akambonwa, handisi kuti munwe hwawa, vakamwa akambonwa mumwe.
kwanga kuri kudanana kwavo ikoko. Zvino iwo uri kuzvitora uchizviunza munyika yanhasi. Kwane masuperstar, kwane kukufona. Dzimwe nguva ndiri kujamba zvimwe kana kuti kusvetuka zvimwe pamusoro penguva yedu. Asi inini ndinoda kuti vari kunze uku vadiwa vatariri nevateereri chimbozvipai nguva, chimbozvipai kamukana kekuteerera mukomana uyu mufunge anoita zvinogara zvakadaro, ari kuita zvinodakadza, ari kudzora rudo munzvimbo inofanira kunge iri rudo. Noti tinoziva kuti vana vedu vazhinji mazuva ano vanorasikirwa nechinhu chinonzi rudo. Saka iwewo uri kuvayeuchidza. Wakabva wazoimba rimwe ndofunga wakatora izwi rekuti rudo ukaona kuti harina kukwana. Ukafunga zvakare kuti love ukaona kuti hazvina kukwana. Ukabva wati ko ndinogadzira rangu izwi zvinoita Gogo Chisamba. Nokuti ndikashaya izwi ndinogadzira kaini. Saka wakabva wagadzira ari mazirudo. Ngatipinde mumazirudo tone. Wakagadzira sei? Mazirudo mukomana wandambokudza anonzi Shamex kana kuti Ngoni. Manager wangu uye producer wangu uye guitarist wangu pandoimba pastage neband. Ingazere nazvo tichazomudaidza pachikuva chemhemberero rimwe svondo kana tikaona tine mukana iwayo, nokuti ndo zvatiri kupemberera izvozvo zvekuti aiwa kana Mwari vakuropafadza ropafadza vamwe. Saka wakandisendera instrumental rinova iro zviri kurira zvisiri izwi. Midziyo inenge ichirira panziyo iye yamunonzwa kumashure kweizwi. Akati ndine chinhu ichi unokwanisa kufunga nziyo here? Ndakafunga mazirudo ndikamupa obva afara. Asi mukoma wangu Freeman panguva iyoyo zvisinei vainyora damba refu ravo ravaitsikisa vari kuSouth Africa. Saka vakati munin'ina uya undibatsirawo kunyora, uyezve vanga vane chimbo chavanga vakanditumira vachiti ndo chavari kuda kuti tiimbe padamba refu ravo. Saka pandakazobhuruka ndichienda manje inini kuSouth Africa kuenda kunobatsira mukoma kunyorawo damba refu ravo ndinombonyorera vamwe pamwe pacho pabasa rangu. Ndakasvika ndikati mukoma, iyi ndo nziyo yatofanira kuimba inonzi mazirudo. Iyi tozoimba rimwe gore. Tofuta mazirudo. Ndainge ndaona kuti mazuva ano kutandara kwevana kuri kuwandira kunze. Mwana anotandarira nzvimbo ipi neipi kunze kwemba make. Asi pamwe pacho zvakaipei kuyedzerwa uri kumba kwako uchipedzerwa. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Mukaona zera diki rakadai richitopanga, aiwa nyika yamangwana yakanaka. Kana even toenda kuJerusarema idzva tinoziva kuti kwakasara vanhu, nekuti hapana chinorwadza vakwegura kuti ndo vachasara vari ana baba ava, ndo vachasara vari vana mai ava. Asi kana muchitaura mashoko akabatana kudaro, ndanzwa uri kutaura vamwe vaimbi vakaita sana Freeman, vamwe vakadini ndakandichitarisa izvozvo. Chii chinokupai kumboita kakubatana ikoko muchitamisa? Noti tinoziva vamwe vakatanga nharo dzebhoraka kuti inini yangu imani yu honze yakarohwa, uyu honze yako iningi Gunners yakadai. Vanotoita kunge vacharwa, asi imimi apapa muri vaimbi vari kubatana. Rudo ruri kurutora umbi, uri kutora mazirudo zviri kufamba sei kuti imimi muve nekamwoyo keukama hwebasa. Muri kuzvifambisa sei? Ndovimba kuti munhu wese ane ukama neumwe. Tese tiri pano nekuti mai nababa vedu tese mwava mumwe chete ndiAdam naEve. Saka chinozongotitadzisa kubatana kazhinji kacho kuzvitutumadza. Ndo kuona kwangu chete panguva dzese ingave nharo ipi neipi pane mapato ese maviri ari kuzvitutumadza zvekutadza kusvika panzvimbo yekuti iri bato rinoti alright, inini pandakanganisa ndeapa, saka ndakubvuma kuti uri right. Iroro ti indakubvumawo kuti pandakanganisa ndeapa, saka iwe uri right, chuya tisangane pakati. Saka nongoona unge inyaya iyo. Ndizvozvo ukama hwatsanangurwa zvakanyorovera zvinotonhorera kunzanzi iyeye wauinaye ihama yako. Nekuti tikadzokera mashure, dai Mwari vaimbotipa mukana wokudzokera nemazera atingati mageneration, tese taipedzesera tapfunyakisiro mugadheni riya reEden kuna sekuru Adamu nagogo Eve, handiti? Saka uri kuzvitsanangura zvakanaka. Ndinoziva kuti munoimba, producer wako achikuridzira achidini. Ndisati ndakubvunza mubvunzo yandinogara kubvunza pano
kuti uzoimba ndoda kuti uipindure muchidimo nekuti chiringaziva chei chinenge chauda kukwikwidzana nesu. Unofungei nenyaya yemadrugs imi sevanhu vatiri kuti ndimi nyika yamangwana? Nyaya iyoyo inyaya ikuru zvekuti sezvo ndine chidimbu tose titori nhapwa, vana, vabereki, vadzidzisi nevari kudzidza. Nekuti pane chinokonzera kuti mwana azenge akutora zvinodhaka, pane chaari kutsvaka muupenyu hwake chaashaya, zvekuti kana kuna amai anogona ashaya. Saka patori nenyaya pana amai nababa, mundiregererewo, asi kana tichida kurapa ichokwadi chisina kugombedzerwa, patori nenyaya naamai nababa kuti mwana akwanise kuuya kwamuri mupe mukana. Then patori nefuti nyaya kune mwana nekuti wabvumidza zvinhu izvi kuti zvipinde mauri. Ndosaka nyoka yakazokwanisa kurwa nemutongo. Hausiri iwe ndisati anapinda, asi mhosva yako ndeyekuti wabvuma kuti apinde. Saka mhosva yedu vana kubvuma pressure iyoyo. Patobvuma peye ndo mhosva yatinayo. Ngatidzidze kusimba. And then pane imwe nyaya yatisati tataura yatinofana kubata inobva kwacho kwakuti mwana akanzi apinda patsekwende ngaatizire. Sei asiri kutizira ikoko? Pane chiri kuitika ikoko, chiri kumisa mwana weko yakupi ikoko. Saka inyaya ihombe yekuti ndoona kunge mapato ose tikufana kugara pasi toreurura nekubvuma. Mashoko makukutu edzidziso ari kutaurwa naDelroy pano kuti aiwaka tinofanira kukomba churu, munhu wese nepaanogona ngatikombei churu kuti chiri muchuru chiregedze kubuda. Nyaya yemadrugs haifaniri kunge iripo, zvikuru sei munyika yedu yemuZimbabwe. Mvunzo wangu wokupedzisira ndewekuti social media unoiona sei? Tinoziva kuti ibanga rinenge ranyemwe rinocheka nekuviri, unoriona sei? Sekutaura kwamaita mai ndinoona kunge manyatsototipa mhinduro ine udzamu zere. Ibanga rinocheka nekuviri. Ndinoona kunge mhinduro yenyu matotaura mashoko makukutu nemashoko yenyu pazvese zvinoitika muupenyu. Zvinhu zvese ibanga rinocheka nekuviri. Mabvunza mubvunzo wakafanana nenyaya yenhare. Saka paunoenda ziva kuti iwe uri munhu, ringana mauri kuitira kuti chauchabuditsa uchiisa mufoni mako uchiposta pasocial media chichange chakaringanawo. Haisi nzvimbo vanhu vari panzvimbo iyoyo. Ndizvozvo chaizvo mashoko makukutu usati wandiimbira, asi ndingade kuti ndimbonzwa unoda kundiimbira kuti kudini, asi nokuti ukarega kundiimbira ndingasabuda mututu here kana kumera mezi. Vai, ndinonokireko kweunonaikidza kudai kudai. Ndinoda kuti undiimbire, asi unoimba chekuti ndinoda kumbokukorekodza. Ndinoda kuti Mwari vakuropafadze pabasa rako rauri kuita. Dzidziso yauri kutaura kana hurukuro yawanga uchiita pano yakaringana kuti nge, asi ndinoda kuti undiimbire karwiyo kesarudzo yako. Ndichakuimbira ifona mama. Ndinokada tabasa mama. And it's from 1909. Share Roy Idia. For now, Idia. Umborinani Idia. For nani Bogona Idia. Idia. Wazonya nyondi zira. Zvikanetsa ndichakutizira. Wasunga moyo kungeri. Ndoda ukare pate, iwe ndoda kumuka ndichiona makuseni. Uri panangana moto unobvira meni, ukandida ndinoita oli ukandititei. Fona oidia. Ukondiudzawo umbori nani dia. Fona nimbokuonawo.
chidadiso. Vadikani, imimi muchiri papi? Indanda kutokutsira kanovaraidza, kanonzwisisika, asi munongoziva tigoneka kupedza chikamu chino tisina kutenda vedande mutande ivo vatipa masaisai anga achitibatsira kuti titandadzane nepasi rose nedande mutande. Zvaendeka mazvionaka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Kana toita zvinoendeka zvikuru sei vadikani tichitandadzana naDelroy, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo, chiringazuva chabva chatsuka chikakwata. Tinwenyu Dr. Rebecca Chisamba. Delroy chikomana chakangwara ichi handiti chakabvira kucrash here chakangwara chikomana checho musazotamba ta ajairike naye pari apa mihwe kapa tinozvinzwa onakidzwa ka
tinozviziva tinozviteedzera. Wataura zvakanaka pamusoro penhare. Nhare chinhu chakazoya isusu nguva yedu kwaive nedziye dzinonzi malandline mazuva nekuti kana wabuda asi dzakatangawo pasina zvekungoti wafona kudai waitotanga wanzwa kuti hapana aripo here wotombatanga wabvunza kuti is the line clear, is the line clear. Saka zvinhu zviri kuenda zvichivandudzika. Foni iyoyi yawakataura pamusoro payo iri kuunza rudo sekutaura kwako, iri kuunza zvakare matambudziko nokuchema, nokuti tiri kunzwa vamwe kunzi ndakavaona mufoni mavo muine meseji ya mazorega kudaira, vamwe vakadai vakafonerwa unobva watoona kana sheti hana kurova vanonodairira kugedhi vachiita sei. Saka chii chaungade kutaura pamusoro pefoni? Nokuti ndakaona kuti iwo pawakataura foni waiitaura uchiipa chimiro chine ruvako. Ungati kudii kune vamwe vaye vari kuzorwa pamusana pekuti pane foni yapinda pane chazoya, ungati kudii? Sekutaura kwatamboita kuye kune zvakavapo zvimwe zvisipo. Saka ndovimba kuti munhu chakakosha ndechekuti anzwisise kuti nhare mudziyo haufemi, hauna pfungwa, haukwanisi kusarudza kana kuona kuti zvakanaka here zvandiri kuita. Asi munhu akabata nhare munhu ane mweya nemoyo nepfungwa zvinoshanda. Muchirungu inoitwa iyo conscience, zvekuti munhu iyeye akaba nyange akasabatwa anogona kunzwa kuti ndaita sina kuita sei. Saka ngatizvigadzirisei sevanhu isusu kuitira kuti patinobata chinhu chisingafeme tinochishandisa mune zvakanaka. Nekuti ezvi taakuchitiza, ndinoona kunge taakutiza, taakunongedza nhare, taakunongedza motokari, taakunongedza zvipfeko, asi no, dambudziko ritori mumwoyo medu. Ndini ndiri kuti ndikabata mota pfungwa dzangu dzodhanganyika, ndini ndiri kuti ndikabata nhare pfungwa dzangu dzodhanganyika. Handisi kugona kuishandisa kufona ndichifonera munhu wani umwe chete wandanga. Mashoko makukutu echenjedzo kuti kana tichinge tabata midziyo iyi ngatiishandisei muzviro kwazvo. Vanorwa, vanobatirana mafoni, asi munomboziva here vadi vatariri nevatereri kuti aiwa munhu nemunhu ane foni yake, asi urongwa hwenyu murudo rwenyu ndehwenyu. Kana muchida kudairirana mafoni, kana muchida kuti mudini. Iye mudiwa uyu ndakaona kunge wanga uchimubvunza futi kamubvunze kekunge kunge kashanja meno pamwe ndakuisa mazwi mukanwa mako, nokuti waimubvunza kuti ndifonere une mbenge uinaniko. Nokuti zvinogoneka here kuti kana munhu ari pakamanikana atadze kufona? Kuvimba kwangu mai ndinovimba kuti tomboti patiri pano patigere pano onko zvimwe kuda mudzimai wangu anogona kuda kundibata panhare yangu akandifonera izvezvo handikwanise kudaira nhare yandipinzira inini yandiridzira. Zvimwe kuda maybe nhare yangu iri kutorira asi nekuti ndakaisa pasilent handisi kukwanisa kuita sei. Saka nyika yataakurarama mazuva ano kwakauya zvinhu zvinenge mabasa kuti ndirarame. Kare waingononhonga muchero musango, zvachinja. Saka ndinokwanisa kunzwisisa kuti zvimwe kuda mumweni wangu nekuda kwemuvimbiro wandoita naye ndo chimwe chinhu chiri murudo. Ndofanira kunge ndichivimba naye